Right, anozwa nhengo yangu here. Ndakuda kuchinda. Andi anonziva kwa. Anozwa nhengo yangu here. Moyo ndinotarisa kuti moyo tererai tiitaure nemi. Asada kuti nyepa chitaro kunzwa kuti pai ndakadana naye uyu. Ndashaiwe. Toda kuti muteerere. Ende matsoka rako iri ndandisingazivi kuti ndozvari ndaita kuti munhu rume ari kutoti vari kutobva kubhora kana kudora vachidarika vachitema chibasa. Ndisingazivi kuti munhu kadzi une tsoka rinenge remunhu rume. Apo jangu rinenge remunhu rume ari munhu kadzi. Baba wanga vari apa mavaona munovaziva chii chenyu maidana navo so vanga vachitsanangura mazvinzo mune mashoko mazvinzo zvavanga vachitsanangura mune zvamunokwanisa kupikisana nazvo here kana kuwirirana nemashoko avanga vachikupomedzerai semhosva vakataura kuti mhosva wakanyanya kuti nekuti wakaramba saka ndiye unavo vakufikisira kuti wakavaramba ndosaka uchifikisiwa mhosva iunavo wakazvitaregadaiso pamusoro imama kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko mungasimuka vakanyema vakanyemba chenyu izveve chete munotaridza kuna mambo chekutanga munoturiswa mhiko redare rino munosimudza ari kuri rudyi mopika mhiko kuti sandichatsanangura dare rino chataura chiri chokwadi isina zvandinowedzera kana kutapudza mwari ndibatsireiwo mozoti pamusoro imambo mubva maturika nyaya yamauya nayo mwari ndibatsireiwo pamusoro imaibu navatongi nemakurukota ari pano ndini ndakauya nenyaya yangu pano. Nyaya yangu yandakauya nayo ndeyashinganjera naAlice. Iri nyaya yandakabigwa kumunda. Ndakabigwa kumunda ndakavabata musi wa14 uri May. Asi ndava nenguva ndichitsvaka vari kundibira munda mangu kubva muna March wese ndaitsvaka ari kundibira ndikamushayiwa. Tsoka ndichidziona asi padzoperera kwadzo dzaisingaoneki dzaifamba sei. Ndikati kuda zvaperera ipapa. Ndikati April pane tumwe twakutanga chimwe chinima chacho tanga kuti ndotarisira kuti apa haya ndofunga apa ndichaita sezvinoita zviri nani. Chikapindigwa chikarogwa ndikakona kubata vanhu vakambonditi kuda vanhu vanobva kudoro kumabhora vanenge vachidarika vachitema chibage nekuti irodi inofamba nevanhu. Ndikambofunga kuti kuda vana vanofudza nekuti nechekuzasi kwacho kunofudzikwa. Zvese izvozvo ndakazvitsvaka ndikaona kuti hakuna zvakadaro. Ndikambozama kutombovandira ndichitora mazuva ekuinda ndichinovandira kumunda ndaita sekuti ndiri kuonekwa. Mazuva ndikandavandira hakuna chinobuda hakuna chinoonekwa handikuoni chibage chichitogwa. Haiti ndikati kuda April yapera muna May chiri kungotogwa. Ndambozama kukwidza pamushairi pamusoro ndichikubvunza nemi. Ndakazama kuvandira kutombodii kuzoti umwe musi chachiri chisi ndabva kumusangano ndikati ndikambosvika kumunda yava May. March April ndakakona kubata asi ndakazigwa zvekuzigwa zviya zvinodarika nzou kudla mumunda. Muna May musi wa13 ndobva ndaenda kumunda ndikaona parogwa chindima zuva ranodai. Chindima ichi charatidza kuti chinenge chakarovwa kwatovira nekuti majanga anga atosvava chinenge chakarovwa sazuro kwatovira. Ndikazama kutsvaka kuti papi pabuda netsoka papi zvikaramba nekuti vana vemombe vanofamba vaitandirana ipapo vachienda kumombe vachidisa kamatsoka aivharika. Ndikati ameno tichazviona. Ndakagwadziwa ndikaenda pana mumwe mushauri pamusoro ndichinokumbira mushongo kuti ndigadzire mombe yangu yakanga yafa maziso. Ndikataura nezvazvo zvekubikwa kwandaitirwa mumunda. Vakati vandirai muchabata. Ini chatopera zvinhu ndichavandira papi nichabata zvarini handi muchabata. Ndakaenda kumba. Ndisati ndaenda kumba ndakasvika mumunda ndikagara.
ndikagara kusvika kuma8 ini ndakurumwa nemosquito ndikaende kumba. Ndakaenda kumba ndikasvika kumba ndikati bedi chibagwe chiya chatopera, chimwe chiri nyoro chimwe chachatooma, chibagwe chapera, toita sei? Tikati handei mangwana tobvisa chiro chiri chinyoro tongobvisa chakada tozobika mushosho. Mangwana kuseni takamuka tichinda kumunda. Tichisvika kumunda takuti titeme chasara chacho tikaona kuti hapasina, angova majanga. Ndakakanda badza pasi ine vanhu vari ureva kuti nozuro zvandaitaura vaya vari pani pavanga vari vakateerera kuti mangwana munhu ari kudzoka. Saka right tikati achitima iti majanga tingangodii? Ndakava kugwadziwa. Tikati kutanga machi kubva machi April May vachingondiponda right handisina chandinacho zvaakana. Ndofunga ndakatenderera munda. Ndiri pakutenderera ndakaona tsoka. Tsoka iyi tsoka yananga ipi? Kati yananga uko. Ine handichatenderi kuitevera nekuti makaoma hamubatiki. Ndakaenda kujecha kunofamba mvura ndokuwana tsoka dziya dzabuda apa. Dzichibuda tsoka idzi dzakati sedziri kuda kudai ndobva dzakona dzikadzoka pajecha apa, ndobva dzatevedza jecha. Dzichitevedza jecha ndobva dzakwidza dzikapinda murodhi nenzira. Tikati haiwa tavatezi zvatodai zvanaka. Ndakatevera pakanoti imwe nzira inodai, imwe inodai, iyi inodai iri kukwidza pamusho womunhu. Vakatora iyoyo inokwidza kumusho womunhu. Vakati fambe vasvika pamusuma ndokubva vakona ndokudzokera kunzira yavo yava vanzvenga. Apa vaida kuzama kundirasisa kuti ndigoti vepapa pando vari kutora chibage changu. Ndikati aiwa tiri tese. Ndakaronda ndokukwidza. Vasvika pane umwe musha pane ruzhowa vakaita sevanna kudai ndokudzoka ndokupinda munzira. Ndikati aiwa tiri tese. Tese ndokusvika pane umwe musha panonzi wakaswela. Ndikaona pane kamubvana karipo kamwana kadiki. Ndikamudana ndobva auya pa. Ndikati baba uri kweri? Akati havako. Ndikati haura idzokera. Ndokutevera tsoka. Ndasvika panoti iyi homberi kuti iri kuinda pane imwe inokona apa. Ndichifamba ziso rangu raitarisa apo ndakuona kuti tsoka yadi apa. Tsoka ndikaona tsoka yandinayo dzadziri mbiri, iyi yakona apa. Ine alright. Ndobva ndasimudza musoro. Uyu anga akatorivara akandifuratira aitova bhizi rekutofura chibagwe chaisa mboto. Saga rakatorira pasaga. Ndobva ndakona. Ndichikona ndikati svikewo akangodai ndokuvhatarisa pasi. Ndobva ndasvika ndikachochomara. Akanipa bhaketi. Ndikati handisi kugara ndiri kumhanya. Panzi muda kusvika kupi chiri muchimhanya munongotaura wani makagara pabhaketi. Ine handiri kumhanya. Ndobva ndatora bhaketi yandikagara. Ndobva ndamutsana paya ndikati ndine zvandiri kutarisa mani murodhi mandisi kunyatso kuona gumbo iri rakamira sei. Uya undionero gumbo iri ungada ungariziva. Akati gumbo? Ati handiregai ndimboisa chibage changu mumba. Ndakamurega akaisa chibage chake mumba. Akauya panoti yake ichipinda mumusha neichinda straight. Ndobva ndamira ipapo ndikati tsoka ndeyani? Akazama kuda kuivhara ipi. Ndikati usada kutsika, usada kuvhara. Iyo tsoka ndeyani? Akati iyi ndeyangu iyi. Ndikati ko iyo ndeyani? Akati iyo handisi. Ndikati tsoka iyi neyoyo dzadziri pamwe chete, mandiponda kubva muna machere kusvika pari zvino. Nhasi ndazokubatai kuti ndimwe muchidya chibage changu. Havana kuramba. Akati shuwa baba P zvamuri kutaura ichokwadi matibata nhasi. Ndikati saka right muri kuitemire maikumbira right ezvino mapedza chibage chose tsvai mumunda musina. Akati shuwa chibage takadya. Wanga unani? Akamboda kuramba. Ndikati ndiri kuti tsoka idzi dziri mbiri hatidziri unoona kubva kumunda kuti une tsoka dzadziri ngani. Panzi ndandina Alice. Ine vamudaidze. Akamudaidza akatora nguva asingadaviri Alice yatatu. Tikati daidza tichifamba tichinda. Panzi tingamusiya. Ndikati handi anotevera. Tafamba ndopakazodavira akatitevera akazotibata takutotenuka. Takasvika kumunda. Ndikati memai muone kuti makadla sei. Panzi hapana chatomema. Hatonzvisiva kuti shuwa chibage takatora. Chibage takadla. Yewo alright. Todini tarisai mandiponda. Kubva munani muna machi. Panzi tongobvuma zvose kuti kubva muna machi nekuti hatichazivi kuti vamwe vaitorawo ndivanani. Tikati aiwa ndimi ndondabata. Ende tsoka rako iri
ndandisingarizivi kuti ndozvari ndaitoti munhurume vari kutobva kubhora kana kudora vachidarika vachitema chibasa ndisingazivi kuti munhukadzi une zitsoka rinenge remunhurume apo zijangu rinenge remunhurume ari munhukadzi. Ndikati saka rai toenda kupolisi. Vakati aiwa hatitaurirane. Ndikati aiwa hapana zvekutaurirana. Vakati hatitaurire. Ini ndichifunga sekuti right sevanhu vari kukumbira kuti hatirwisisanei hatikuwirirane hatobhadhara. Ndikati right ndakuda kuti muchibhadhara hamusi kuda kuti tiende kupolisi. Vakati aiwa motifumura motinyadzisa. Inawo saka moti kudii. Vakati taurai zvamunoda. Ndikati pane zvamaita zvinoda ng'ombe. Vakati tisu wana ng'ombe zacho hatina ng'ombe. Ndikati muri kuzama kuti kudii kwemi muri kutoita zvinhu zvokuseka muchitiona inini makandikoza chibage kudai panzi tiri tokuudzai chokwadi hatina hatina tokumbira kuregerera. Hapana kuregerera pazvinhu zvakapisa kudai dai makati machibage chishoma zviri nani kubva muna machi svika pari zvino 3 months moti tokumbira kuregerera hazviti panzi saka raitodi. Ndikati right ndipei mbudzi. Vakati mbudzi hatina. Ndikati chindipai huku ndiri kutokuwirai tsitsi ndipei huku ndikunyatsa kuona kuti kuba kwamaita kutoratidza kuti muri kushupika. Ndipei huku. Vakati moda huku ngani. Ndikati ndoda huku 10 mese. Vakati tiwireiwo tsitsi. Ndikati saka ndokuwirai tsitsi pakuti chii. Vakati tokumbira kuregerera tisi vana huku dzacho. Ina kana zvadaro imi mune masabhuku enyu hamusi masabhuku mangu inini muri mune umwe sabhuku. Hazviiti kuti ndikutore ndinde nemi kwangu kundokutongai. Ndakuisai kwasabhuku wenyu ndokuenda nawo ndobva ndati handei kwamakasi vakagara pangoro yandandinayo. Ndikati handei kwasabhuku wenyu vakaramba. Vakati hatidi kwani kwamakasi hazviiti watisa muromo weshumba. Inaiwazve saka makuda kudiwa taura zvauri kuda. Ndikati ndakuudza izvo zvandanichida maramba saka ndatoshawo ndoita sei. Vakaramba kusumuka ipapo ndatofamba ndawa sekokoko vakaramba vakagara. Ndikadzoka ndikati kumwana wandandinaye mukomana mhanya kuna sabhuku noti ngavauye kuno. Vakati aiwa musadaro. Ndikati aiwa hapasina umwe zvokuti taura kana chekuita nekuti zvese maramba zvandaichifungidzira ndaiti kuda kuda kuhwisisa. Akaenda kwasabhuku. Sabhuku akati ndaita ugwere ndiri kuya mangwana makuseni vaudze kuti ngavauye kumba kwakweko tosangana iko mangwana acho zvocho vakauya sabhuku havana kuda kuuya. Vakagara kusvika zuva iri sabhuku havana kuuya. Zuva raira pakauya mumwe muchinda anonzi Lakson Kiwani tikagara naye. Ndikati Kiwani tarisa pamajanga akaungana apa kuti uone kuti pane bagwe here apa. Akati aiwa apa pana chinhu chibagwe chakarohwa. Kana iwo pachezvavo chaivo vari kutaura chibagwe chakatora. Ina handiwazviona. Right. Papaya tikati maitoita sei sabhuku havana kuuya apa ndamafoni namba acho. Ndikati no iwa huna here. Akati ndinawo ndobva ndipa mafoni namba. Takambosama ikaramba. Apa ndikati saka imimi chiomira tione kuti toita sei nekuti sabhuku hana kuuya. Vakati zvazvadi kuti taurirane. Ndikati taurai tiwe kwaindokupa foni. Ndikati foni handidi. Akati mai ndizvo zvandandichiwana kuti ndifanire kubata foni. Ndikati foni handidi. Uda kuti handida kuda kumududzira kuti nditi foni inosungisa pakuti unondipa foni nhasi mangwana unomhangara kuti foni yangu yakarasika asi ndakaona munhu akanonga foni yangu yakabiwa. Ndosunga ine mapurisa hazviti handina kuda kumududzira izvozvo nekuti ndinoziva mutemo asi handina kuda kumuudza. Akatora foni vakaenda. Tikati right imi vasati vaenda ndakavabvunza kuti right imi zvomoenda mati todini. Vakati huku mukumati chii. Ndikati ndongokuwirai yangu tsitsi sevanhu vandatoona kuti zvamuri kuita zvachoka hazvisi right mondiuya nehuku 66. Vakati huku 6 huku uyu ndiye akati ndonotsvaka umwe wacho waitoseka zvakachitoumburuka aiseka achiumburuka. Ndokubva asumuka Lakson akati baba uyu ari kuseka uyu handina shuwa uri kutoda kutotiza uyu. Ina hai hapana chakaipa kutiza kwake handingamufudzi ende handimurondi pandomuronda ndopaziva. Right. Ndokubva vati kana mukaona tikasvika musi wakati tisina kuuya nehuku idzodzo muwedzere. Ina zvakanaka. Vangu vari musi wa15 iwoyo vakati tipei 8 days. Musi wa23 vakauya uyu 23 sina kusvika. Akauya nepoto poto iyi kuseni. Ndikati handitori ngozi ini. Poto hausi kuti ngozi handitori ngozi. Akati saka mai ndoita sei. Ndikati unobvunzani ko umwe wako aripi. Akati umwe wangu pandakamuudza nezuro akanditi munhu umwe ngatambe yake.
inini ndakuinda kwamakasi haana kudavirawo right ndokutora poti yake ndokubva apinda paroti inini ndokuinda kumashure ake ndokubva ndatiswa kwamakasi sabhuku vanhu vaiva ndakakuudza ndichikufonera kuti vakakauya vakakumirira havana chavauya nacho right nhasi uno futi umwe wauya nepoto ndaisa mumaoko ako sevanhu vako ndakuchida kuziva hangu kuti vari kundirongera dzipi vanoda kuti ndidii akati alright right ndokubva paya sabhuku akanditi ndipowo 3 days ndikamupa 3 days akavasunga ndikaenda iko chiri chipiri taenda chiri chipiri takagara vese hapanaka uyu wakapiwa tsamba nemupurisa wasabhuku akairamba mupurisa akadzoka netsamba akati uyu wairamba tsamba takagara ndofunga kusvika kuma2 ndopakazosvika uyo bhudhi vacho vanogara kugadheni anga asina kusvika asvika paya vaya vakati uyu wasvika atiwe nyaya yake kuti yakamira sei tiri pakuti atiwe nyaya yake yakamira sei bhudhi vacho ndobva vasvika paya nyaya ndobva yatanga kutaurwa sabhuku vachimubvunza hana chaakaramba right zvose zvatakataurirana kusvika tazosvika pana sabhuku zvakakona kuita hapana chaakaramba right pasabhuku akabvunzwa kuti saka todini akati aiwa regai ndimbofunira mwana wangu ndakambomutaurira mwana wangu ati uda kutumira mari aipapo akamaima nefoni achifona achididi zvimwe zvataihwa zvimwe tisingawi panze right mwana wangu atizo right ndimirirevo kusvika Sondo ndopa ndinokanda mari yacho tikati munoona sabhuku ini maonera vanhu ava ndona sekuti matsotsi vari kuda kudhonza nguva kana kuti vari kuda kuti inini ndingoita sekuti zvandakaitirwa zina nebasa rose zvino inini ndakakuvara ndiri ndakabviswa mubhajeti handimbomiriri kana kutonhora pane zvinhu zvakapisa kudaro nekuti izvozvi handisina chikafu ndakutopindira mudanga inda ndakatarisira kuti chikafu ichi chogona kunditirawo 3 kana 4 months chakarohwa chese hapasina right sabhuku akati saka todii ndikati aiwa itoitai zvinoita tione zvakamira sei uyu ndopa akati mwana wati kwadzi ndichatumira manje wati kwanzi izvo tsvagai mbudzi muwe kune mbudzi mutenge mbudzi apo inini tichitaurirana takanga ndati inini chindipai huku 10 vakati alright right pahuku 10 idzodzo uyu tapedzerana akati ndonotsvaka right tikati unotsvaka uyuwo zvechokwadi achibva ipapo tapedza dare redu akati ndipei mazuva ekunotsvaka asi mbudzi imwe ndonoiwana ndonotora kwababa Brenda kuda vanga vambotaurirana here wakaenda zveshwa akauya nembudzi yacho pamazuva atakataurirana akauya nembudzi akati ndashoti ndasarigwa nemari iyi yakati $30 inai zvakanaka right bhudhi vacho pavakauya ipapo vachibva nekugadheni vakauya nemudzimai wavo vakubva nekumba vakatirigwa nyaya vakakumbirwa kuti tokumbira kuti mumire apa nekuti tiri kuona kuti mwana hapo imimi baba ndimomira sanyi mumirira mwana wenyu tichibvunza hedu hakusi kuti mumune mhosva baba vacho vakapenga sabhuku vakasvika pakuperegwa akati kana mava kutodaro imimi matuma munhu muchiti ndokumbirawo ezvo makuti ndimira mura kuti makutonditongesa kai handisi nini ndakaenda kunoba chibagwe chacho ini ndiri baba hamuzivi kwaari hamuzivi kuti wakawanikwa tose takati kupusa ipapo kuti kuri kureva kuti kudi ari baba wacho pakazosumuka mbani akati kwete iwewe hauzi kuti neSaturday wakauya here kumba kwangu nemwana wako une zvawaida iwe zvokuti mwana wako atize uida mushonga iwe wokuti mwana wako afambe ndopa akati zii right apa ipapo chibage wairamba kuti handina kana chibage chandakaona ini zvamuri kutorara kundonyepa mudzimai wacho ndobva ati aiwa baba chibagwe chaiuya tichidya maigara kugadheni mamusingazvizivi tikati zvakuti agwawai ndopa akati zii baba vacho zvakanaka tikati right todii baba vacho vakati ini ndichimbonipai nguva nditanga ndamufonera wacho Nyakuba ndokutani tikudii tikati tokupa mazuva mangani akandipei 4 days takamupa 4 days uyu tatomusunungura takutaura nabhudhi vacho vanova ndo baba vaAlice wacho zvadaro 4 days dziya dzakati zvisvika vakauyawo zveshwa akauya akati ndataura nemwana ari kuti zveshwa ndakazviita ndakakanganisa ndakaba asi ngava ndimirirewo ndimbotsvaka tikati
izvozvo handionese kuti zvinoita indema idzi muda kutitsotsa. Imimi baba mwana wenyu mirirai mwana wenyu imuzopedzera nemwana wenyu. Vakati handimiririni paizvita ukati kati aiwazve chero ndirini mwana wangu akakanganisa ndinomirira mhosva yacho ndozomubata mwana wangu. Ndopavakazopapa alright ndipe 2 weeks ndichitaura naye ndiutano tikudii. Kana zvaramba pa 2 weeks ndichamirira nyaya yacho ndobhadhara ndirini. Asi pane shoko ravakazobudisa manje rakagwadza ani nani vasati vabvuma kuti alright ndimirire 2 weeks. Ndeyekuti vakati muri kuda danga rangu ndiramavava rakadanga rangu asina danga ndiyani. Zvakandibhowa izvo zvakandibhadza kuti inini ndakatuma munhu here mugadheni mumunda mangu kunoba nekumhaka yekuti une danga. Iro shoko rakandigwadza. Tadaro takamirira 2 weeks iya kubva musi wa30 kusvika musi wa12 ndopaikona 2 weeks. Handita kumuona murume uyu anonzi Shadindlera. Uyuwo wakaenda kuda akaenda kwaSabhuku kuda ichokwadi kuda inhema here apa handichahwisisi kuti wakanosvika akati ndikumbire regererwe kuti mari handichaiwani ndogona kuwana $10 ndikati aiwazve hazvidaro. Saka ndobva ipapo ndatoona kuti alright vese kuvagona kuti ndihwisise zvavari regai ndindewo kwamambo ndonoturawo mashoko angu kuti vanotivo vari kutsvaka kubhadhara here kana kuti vari kukundikana kubhadhara here. Ndosaka ndauyawo pano mambo. Ndogara pasi. Vantu vamabhidhi kanyemba vakwira udare renyu vachichema nenhau yekubirwa kumunda nemusikana anonzi Shingandlera. Vanotiwo vakatanga kuwana kumunda kwakabiwa vakaita tsvakurudzo kusvika vazokwanisa kubata munhu anonzi Shinga uyu. Vakamudaidzira kumunda kwavo vakaonesana iye haana chaakaramba. Vakachiendesana kumaSabhuku vakataurirana. Akabvuma mhosva yake yakatanga iri kumombe ikabva kumombe ikadzoka kumbudzi muri kushayiwa kwevabhadhari kusvika yadzoka kuuku. Saka pane zvavakavimbisana zvese ari kuratidza kuti hapana chaakapiwa mumamwari. Tozoenda pane anonzi Shadindlera vanomabhudhire umwe akanga aba futi neuyu. Vanoratidza kuti vakazopinda munhau yacho vakawirirana kuti vachanga vachizobhadhara. Saka nokuda kwekusabhadharwa kwava mabhidhi ndozvapa kuti vange vachikwira dare renyu nomambo. Uyu tataura uyu akazondipa kambudzana aiti ndike $20 kasingambosvika. Inzwaika chef kana mangu panyaya imini muchamira tobvunzana nemi handiti. Saka kuri zvino izvi mukana wedu tatora nyaya kubva kwamuri tochizokubvunzai tichibvunza wavo handiti. Chekutanga mai munoerei tuve panodiwa mari dzemagara mutanda, mari dzematare nedzemapurisa ino. Ndichikumbira kuti ndataura nemwana wangu chitori pano, saka iye angati kana ikange yataurwa nyaya taurisa ikange yataurwa nyaya ikange yapera ndomufonera oita plani nemari yacho. Inzwaika mai nyaya iyi ine 2 weeks kai munozvinzwisa kuti ine 2 weeks maziviswa kuti muchange muchidiwa kumatare muchizviziva kuti kumatare kunodiwa izvi. Matare anaya vakakusunga havana kuudza here kuti haasarudzi? Vakataura zvavo kuti haasarudzi. Isusu kuno kuti tinoda mbudzi. Teerereka mai, tinoda mbudzi, huku, mapfunde, chibage, nzungu, nyimo, zvese zvauinazvo nekuti matare echivanhu. Saka tinongoitawo zvinhu zvinokwanisika kuti uite barter trade because mari haiwanikwa. Saka zvese izvozvo munotaura kuti hapana. Saka muri kuti dare rinokubatsira isi. Zvatinoita maini vamadhuve zvatinoita ndezvekuti kana muchiti munhu wobhadhara musanetsvaga munosiya tine nechibatiso chamunotora musi wamunoviya nemari iyoyo. Ndozvatinoita zvamunazvo pamuviri wenyu
nongokamura kamu chonzi chibatiso ukandapa upinda munyaya yenu wokubikira ivatinoita izvo mapadzisisa mambo vanoti ivo zvamunokwanisa kuwana kubatisa kudai kuti aiwa ndakamirira mwana wangu ati kana mazara apera ndinobhadhara mari fanai kubata ichi ndokuti tigone kuenderera mberi. Ani maona kuti umwe wenyu uyu kubhejera mabhisi, ani maona umwe wenyu uyu ndiye une mari, saka kuti zongokutonga imi mahara iye ari kuchema futi kuti malosi anenge achiwanda kunani. Muri kubona moga kuzvibona meiona kamanyini inini avo ndikutiva mbotora nemutaurira kuti vari muground aiboendai tiri kutaura kuti tine mimboendai mbonoonesa ironi mosiya iti ndo zvatava nazvo zvokuti chibatiso echibatiso ya kwete kuti munengosiya masiya chibatiso munochitora rini manje tatenderana nemapolisa kuti anoatendezotora anouya ndeupi mupolisa wati unouya mama yemusanga mungakwere muzindatangore kunetora zvinhu pangu unenga kusina ivo vanga vavine zvinhu unoenda kwemunana hakuna chiriko tinzambafambira mangosiya basa mahara vabudzeni vane viya nazvo zvaripi zvavaniwana vakwendiri zvakadaro munhu amen. zvamunoita amai muno musi wa 10 chinenge chiri chinganotarisai mumafoni tarisirei pamakalenda chinenge chiri chingano 10 chinenge chiri chitatu saka munouya nemari dzematare nedzemapurisa musi wa 11 chiri china bhachi renyu iri hationi tingagamuchirane naro toda kumbovimba sekuvimbisa kwamaita ngozi kabhachi kenyu aka nemari dzodiwa hazvienderani. Musha wenyu ava vanouziva kana matadza kuuya nemari dzematare inoita times 2 ndizvo right mazvita isai bhachi renyu cheptanga munoturiswa mhiko nedare rino munosimudza ruoko rwerudyi mopika mhiko kuti sandichange ndichitaurira dare rino ndichataura chiri chokwadi ndisina zvandinowedzera kana kutapudza. Mwari ndibatsireiwo mobva maisa ruoko rwenyu pasi mosangana nemubvunzo. Saka inguva yekutora mhiko. Masvita henyu baba vanga vari apa mavaona munovaziva chii chenyu maidana navo savanga vachitsanangura mazvinzwa mune mashoko mazvinzwa zvavanga vachitsanangura mune zvamunokwanisa kupikisana nazvo here kana kuwirirana nemashoko avanga vachikupomedzerai semhosva? pandinoita sekuti pikisane navo pakuti vanoti ndakanyenyeredza inzwi renyu ngarikuru. pandinoita sekuti pikisane navo ndepekuti tichibuda mukati memunda wavo takanyenyeredza takafamba neroti ende taiva tisina zvatakapfekawo makumbo. Chechipiri pandopikisana futi navo ndepekuti mumunda mavo makabiwa muna machi mumunda matakapinda tichigona chibage ende chaiva chekugucha chibage chakadzogwa nemvura yekupedzisira zimvura rakanaya here kupedzisira rero tisingazivi kana rakanayawo shure kwamachi ndopandopikisana navo kuenda kwasabhuku takaenda kwamakaro iri nhau yokuti ivo
vaida kujikisa taura wirirana nemudzimai wavo akazodzoka. Mudzimai vanoroora vakadzi vachingoenda vachiroora vachingoenda, saka izvo mudzimai wavo vakadzoka manje manje akutori mapesa abva vakarima asipo mukadzi. Saka tichienda kwamakasi yakasvika nyaya ikataurwa zvechokwadi, yataurwa paya inobva ndataura nemwana wangu anova mwana wasisi wangu ari kukorokotsa, ndobva ati mama ndotumira mari ende mwana uyu haana kutaura neni ipapo especially ndakangoitawo kubhipa. Akangobvunza kuti panani ipapo mama, ndikataura vanhu vakanga varipo vatongi, akati ipai Mujubek foni nditaure naye, anova umwewo vatongi ndiye waaitaura nei pafoni kwete inini. Vakataurana vachirambirana apa chachiri chipiri, iye achiti masande mari iyo haitadzi kusvika ndinenge ndatumira imari yakatenge chinzi $25 yedare. Mushure me$25 ikapesera yava $50 yedare. Indikanzi ndodiwa $50, ndanzi ndodiwa $50 alisi $50 iri yedare. Kuroti yedare ini ndaibvisa $50 yedare, $50 iye pekutanga angatanda mbudzi achindwa kuti mudzimai wangu achenuke pane zvaitika izvi, nokuti ndazoya kumunda nemudzimai wangu denda ndauya ndiri ndoga dei pasina nyaya. Mushure mazvo atanda mbudzi, ndatsvaga mbudzi ndamupa, ndopa akazokwidza nyaya. Akwidza mari ndobva ndatsvaga mbudzi iya ndokubva ndamupa mbudzi iya vedare pa $50 yavo, ndokubva mwana zuva rakataura ndakatumira mari yacho zveshuwa ndikawana $40, ndikaenda ne$40 ndikanopa sabhuku. Kumbudzi yakatumirwa iri $60, pa $60 ndikatora $40 ndikaisa kudare kwamakasi, ndikashotegwa kumari yedare ne$10. Ndikatora $20 pa $60 iya ndikaenda kwandakatenga mbudzi kwababa Brenda ndikasvika ndikanova pa $20 iya, mari ya $60 ndokubva yapera. Saka ini zvakatondishamisa kuti ndoona ndakuhosungwa ini ndashotegwa nemari pamari yavakataura, ndofunga chikwereti ndakasaya nini kwasabhuku ne$10 pamari yedare. Ivo ndavapa mbudzi ndopa vakakwidza vakati makanonoka kundipa, saka ndakuchida kuti mari yangu iite $50, ndobva ndashotegwa kuvari ne$30. Ndikazowa sabhuku taenda kune mapurisa, sabhuku mapurisa asvika vakuti ina handina chandakavapa. Ndaenda nemapurisa ndikati inini sabhuku ndakavapa mari $40. Mapurisa akandibvunza kuti wakavapa panani, mari aibudi nokuti uri kuzoera kuti abva nepana sabhuku izvezvi. Sabhuku vari kuti iwo hauna chawakadi chamakabvisa, munotori barudu. Ndikati aiwa ini ndakavapa, asi ndichivapa mari musi wandaenda nemari ndakaona pane mudzimai wavo nevamwe baba pa next door vanonzi vachigogoko. Mapurisa akati mari aibudi, nematauriro avaita havabvumi kuti wakavapa mari. Ndikati aiwa handeiko, imi ndoda kuti mudzokere muine chapupu chokuti ndakapa sabhuku $40 pamari yavo yedare ndikasara ne$10 chikwereti. Mabhiti ndikamupa mbudzi kuti minde chokwadi. Tikatorana nemapurisa tikaenda kwasabhuku, tikasvika tikagara. Mapurisa akataura kuti ndo baba tadzoka chichi mafamba zvakanaka. Vai vakati tafamba zvakanaka. Zvikanzi ndabva ini ndati sekuru ndashamisika ndichiona mapurisa akuuya achiti ari kubva kwamambo, achiti muri kuzondi ari kundisunga ndiri kudiwa kwamambo. Mandisungisira pamari yenyu makachaja $100 yakachajiwa pano, ndikabvisa $60, 20 ndikaendesa kuna mabhiti, 40 ndikakupa imi, ndikasara nechikwereti $40. Kwani chamandindisira kwamambo here? Vakati hakusi kuda kwangu, vachipindura ipapo. Zvikanzi hakuti kusi kuda kwangu, kuda kwamabhiti. Mapurisa akavabvunza naisabhuku, dare renyu imi munotonga imari yedare? Vakapindura kumapurisa vakati $15. Vati $15 zvikai $10 yemupurisa, mari yosvika pa 25. Zvikaiko yazosvika ku50 iri kusanangurwa nemwana uyu sei kuti imi makati dare renyu $50. Zvikanzi yakasvidzwa ku50 nenyaya yekuti takaita kuti tiwane mari yekudzosera mabhiti mari yake yakabvisa yedare. Vakabvunzwa nemapurisa kuti imimi mabhiti makamupa here pamari yakabviswa neuyu $40 makapawo here mabhiti? Svikai mabhiti ndakamupa $20. Ndozvo vakapindura kumapurisa ipapo. Alright, pakanaka mai. Ndiri kunzwa muchitsanangura kuti imi baba ava maidana navo ndizvo. Asi mhosva yavari kukupomedzera haisi kudanana ka muri kuzinzwisisa? Haisi kudanana. Vari kuti ivo mhosva yamuinayo ndeyei? Kuti takapinda mumunda mavo tikavhuna chibage. Munotenda kuti makapinda mukavhuna chibage mukazobhadharana ndizvo zvamuri kutsanangura ndizvo?
saka zvichireva kuti mhosva yenyu makaitenda nechakare, chasara kuti mupedzise kubhadhara, ndizvo? Uyai comrade chief, pane pandoda kutaura nemi zvishoma. Ndakateerera muchitaura, ndizvo ka? Mai ava zvavari kuedza kutsanangura, chinangwa chamuinacho panyaya yamamhangarira ndechekuti vanhu vakakubirai, ndizvo ka? Ndanzwa muchitsanangura nhoroondo inotaridza kuti maitaurirana muchisvika pakuda kunonzwisisana, asi chakangozosara inyaya yekuti ava vange vachikubhadharai, ndizvo? Ndanzwa muchitsanangura pano apa kuti ndakachaja mombe pakutanga, ndizvo ka? Mukazochaja mbudzi dziri ngani? 10 huku 10. Alright. 10 pamunhu. Mukazopedzisira mava kuti pamunhu wani ngani? 6. Ndoda kuti tibate kuti maienda muchidzika muchitikwirei. Toda kubata point yanga itsanangurwa namai ava kuti mari yenyu kunyange pataichajana yairamba ichikwira. Zvine mucherechedzo wokudaro nekuti pamakamboti 5 hadi makamadzisa. Apa vachema Inzwaika baba. Mazoefuti kwasabhuku makazosvika pa66. Saka tikatora kuti huku idzi dziri tomboti pa5 kana tichidzimaketa, 5 huku dzinotipa mari $25. Ndo chaive chikwereti nemunhu wana, ndizvo? Ndizvo? Aiwa baba, teereraika. Imi ndimuri kutaura neni, handiti? Imi ndimataura nyaya, ndiri kuronda zvamataura. Mati makati mombe. Mukazodzoka pahuku, mukazouya pa aiwa izvaika. Mukazouya pahuku 5. Ndakati 10. First time. Makati 10. Mukadzoka mukazoti ndikati 6. Vachema. Alright, hatisvike pa6. Dzinotipa mari kana tichitengesa nema $5. $30. Ndoda kuti munyatso kubata kureva kuti makanga matoisa nemwoyo wenyu kuti ndo pandave pakukanganisirwa kwandakaita nevandibira. Ava vakasvikonotenda mhosva yavo kwasabhuku, ndizvo? Ndizvaika baba. Ndoda kuenda pano nezvamuri kutsanangura neni, zvandiri kuteverana nemi. Vakasvika pakuzokupai mbudzi yekuripa mhosva, ndizvo zvavari kutsanangura, ndizvo ka? Yakanga yekuripa mhosva yavakakanganisa. Toda kuenda panyaya yekuti nyaya yakatotaurwa ikasvika pairi pamuri ndepapi, handizvo? Saka ndiri kuti inini imimi havazobhadhara mbudzi, makavhaliwa here mbudzi iyi kuti ingave iri pamari iyi? Makaiti mari iyi yaisvika pa$15 asi vakazomanidza kuti ngaisvike pa20. Ndikati alright, ngaisvika 20 asi yanga isingakambudzana. Hatidaisoka baba, hatidi kuti zvandiri kutaura zvamakatenderana inini. Ndo pandiri kufamba nemi. Alright. Kureva kuti ava mai vagere pamberi pedare, chikwereti chavainacho chamavawinzira kudare pano nhasi ndeche $10. Ndizvo? Ndoda kuti mucalculation yenyu munyatsokuona. Ini ndiri kutaura zvamamuchitaura nekuzvigadzirisa. Chikwereti china mai ava pamhosva yamakatenderana yavakatenda mukasvika pakuchaja imi yakasara $10, because tatora kuti huku dzedu idzi dziri 6 dzinotipa $30. Makazotaurirana pambudzi yavakatengesarana yavazokupa imi yamuri kuti yakanga ichita $15, mukawirirana kuti mbudzi iyoyo ngaisvike pa20. Zvamakawirirana handiputsi. Zvichireva kuti ava pamhosva yavo yekukubirai pakasara paine balance $10, ndizvo ka baba? Muri kuti pakasara paine mari. Ndoda kubatsirwawo nepamwe mwedzi shoma. Ndichitaura ndati pavakauya musi wa15 vachiuya musi wa15 14 ndiatakataurana tiri kumunda, vakazoya musi wa15 takamirira sabhuku, tikazotaurirana tiri papo takamirira sabhuku anonoka kuuya. Ndikati right, toti hukungani vakati chema ndikati right, chindipai 66. Yes. Handiti? Ndikati right, munoya nadzo rini? Vakati tipei 4 days. Yes. Right, ndikati komukatadza vakati munenge mukwidza muri kuwisa ipapo. Ndikati wo
ndodzokera pa10 paya ndakati hatimbokoni right. Pane mukomana anzi Lakson akanga aripo ipapo akati pane uyu ungauya uyu ndiri kuona ari kuteta pasi uyu achitoseka ka uyu inotiza uyu. Inzwai baba, ini handisi kutaura zveumwe, ndiri kutaura zvemunhu. Aiwa, ndiri kutaura zvatakataurirana. Toda kuwirirana neni pane zvamuri kutaura ndi. Iwo mutemo unotitendera here kuti kana tichinge tachaja price tinofanira kuti timuke futi mangwana takajamba. Tawirirana pakurambirana pakukona kuita zvakanga zvaitiwa tikawirirana. Handiri kuti mutemo unotitendera here kuti kana tikachaja zvino handiti zvawakandikanganisira izvi ndoda kuti undi-maintain nemari yekuti ndozofuma mangwana ndakawedzera futi here. Awowedzeri kana mawirirana zvine chokwadi, asi kana pane utsotsi munofanirwa kuwedzera tingutenga tawirirana utsotsi wadi. Baba, zvamakabigwa imi makazovhaliwa. Handisi kuda hangu kuenda kure nemi zvakanyanya. Chikonzero ndikaenda nemudhipi handitika kana uchinge wabirwa haugoni unochaja munhu pasina kusvika lokuzeni mudhumeni, because mudhumeni ndiye woga anokwanisa kuziva kuti mbeu idzi mumunda umu dzakadyarwa sei, dzingaburitsei. Muri kundirwisisa apa? Ndinoda kutaura nemi in short kuti kana pakanga matozviona kuti zvakakodzera kuti ndinofanira kumira ndiri apa, vanhu vanzwisisa nyaya yavo matenderana, makamusasafaniri kuti munge muri munhu ari kujamba ka kukwakuka. Muri kuzona inini ipapo ndinokuti ipapo makaresva. Chikonzero nhasi kana takatarisa mai vagere pamberi pedare ava vakaresva chaizvo, but vakabvuma mhosva yavo vakapretenda kuti ndofanira kuti ndibhadhare, vakabhadhara vakasara nechikwereti che$10. Ndo zvandiri kuona ameno ndombosirova muri kuona sei? murume chakaitika ndokuti iye kuti nebaba ivo vatakadana saka ndoona kuti aiwa iwa izvi ini maifanira kuzviwisisa kuti ndinofanira kuti ndiwirira ndiwisisane neumwe wangu because kana makambodana mukudanana amene wakavhuna ndiaiwa inyaya yatotaurwa tifanira kutoitaura inyaya yatotaurwa hatingayinyarari nyaya kana ikataurwa muda rifanira kutongofambwa nayo ioneka kuti apa hapatso painofamba. Nyaya iyoyo pamwe ndo zvakavindisa vamai pandira kuti ndira kumborashika kuti kurasha vandikuda ndipanyaya imwe makanga muchiziva maiwirirana maizivana. Ndida mbobvunza madhuve mai vamadhuve mani maimera dhuve vamaini vangu muri mudzimai vangu maimboenda ikoko here musimbototema chibagu mose? Pane pandoda kuti ndimboti mubvunze mapurisa kuti pandakaenda navo kwaSabhuku Makasi havana here kutaura vachiti baba ava vakataura vachiti dei wakauya wakagara nenda kuti mindiro ipindurwe nemapurisa kuti Sabhuku havana kuburitsa muromo iwo vachivaudza. Sabhuku haana kumboburitsa muromo iwoyo. Sabhuku vakataura kuti mhosva wakanyanya kuti ndikuti wakaramba Sabhuku ndiye unavo vakufikisira kuti wakavaramba ndosaka uchifikisiwa mhosva iyonayo wakazvitaura. Regadeiso pamusoro imamo ndaona suri maakuzosira nyaya suri kana yangu chidanana hatitori mukana wekuti uzondiputsira zvandinazvo nekuti tinodanana. Nyaya yedu payanga yave pakuti Sabhuku andiri vanzwisise kuti munhu akavaparira mhosva chikwereti chaainacho chavamuinzira panapa isu sekuona kwatinoita kana takatarisa nyaya tichitevera zvavataura ivo zvinotadza kuti mari yakasara $10 ndo patiri kuti $10 ndo mari yakasara, because kana tichiita zvenyaya hatigoni kuwedzera mari zvisina mvumo kungoti ndofuma ndakawedzera ndaparirwa mhosva. Tikataura zvikanyorwa mumaminitsi zvinoreva kuti ndasarirwa kuti ndibhadharwe nechikwereti chipi ichocho. Isusu panapa tichitonga vanhu Sabhuku tinopa munhu mukana wekuti nyaya yako itaiona tikaiongorora tikaona kuti zvakakodzera kuti unge uchibhadharwa, but enda unogara pamuti uyo. Muri kumona ufunge kuti zvandiri kuda kuenda unotaurira mambo kuti ndinge ndichiripiwa zvakakodzerana neni here pamhosva yangu. Mambo vanozozvigura kana zvisina uremu hwekusvika pavalue yaunenge uchida ndizvo.
saka tiri kuona kuti imi makatopedza nyaya, asi chinhu changosara chete ndechekuti pane kusanzwisisa makondishini. Pane nyaya futi yandoda kuti ndidzoke kwamuri, amuri sabhuku andi masabhuku munobhadharisa mari imi imatari ehe. inini mangu mudare ndinoti yemupurisa $5 dare $10 15. Zvino muri kunzwisisa zviri kutsanangura amai ava, zvinoita kuti tikusungeika. Muri kuzvinzwisisa ehe, because mai ava vari kuti ndaidirwa mati maidirwa mari yakatanga iri $25. Panguva yandakangotaura nemwana wangu ari kukorokoza achitaura naivo kuti mari ndiri kuburitsa, mari ndo payakakwira ikasvika pa$50 ndikabvisa $40 ndikavapa. Saka chimira yamai, saka ikako ndikamwe kachidimu kanototaridza kuti imi pachezvenyu ani muno kwamugere munotoita kakuramba muchimbandidzira vaya varanda venyu, muri kuzviona. Ndo zvakatongofanana nenhasi kuti muri kutsanangura nyaya yekuti imimi nekuda kuti zuva rakasvika vakasabhadhara ndakawedzera. Zotaridza futi kuti ava vari kuti $25 mavachaja idare, vanzwa kuti aiwa mari iri kutumirwa mubva mati 50. Saka ndoda kuti ndiedze kuti ndikuonesei kuti ndeimwe nyaya kaiya ichakudzosai kudare iri kutopupurwa naamai ava. Masabhuku imi masabhuku mari yenyu $10, Headman mari yake $15, mambo mari yavo $25. Zvino kana mava kubhadharisa mari yakapfuura mambo muridzi wenyika 40 50 ndemwe mosva yavari tokupai tichakudana izvi mozouya titaura ani matisabwana nyora shamari vanotowana purisa kubva nasi. Regai ndinde ndichipa kuti imimi pachezvenyu tichiongorora nyaya yamaunza pamberi pedare rino. Mambo, tiri kuona kuti mai vakaiswa pamberi pedare ava vari kutsanangura nyaya yekuti vakabhadhara pamhosva yavakange vapumedzekwa, vakabvumirana nayo kuti ndakaresva. Muparigiri wemhosva akachaja machajiro anoita, vakasvika pakukundikana vakabhadharawo mbudzi. Saka tichitarira pavaluation zvavanga vawirirana huku 6, mai ava chikwereti chavo chakasara pa$10 mambo. Ndokuona kwataita. Hamene kuti tingati kudini panyaya yacho mochitigurirawo mambo. Zvekanganisika. Wow, tide kutonga muZimbabwe tisitokukaurisana kuti nenya. Tivanhu timunyika yedu. Mavonero angu anje va complex munere nizia dewa moyo manje ava ndemanyinyiwa ndiva madhuru. Ndakazwa nemusikani wakadhuru kuona kwangu munyaya ino papa inenge makairerusa moyo pautanga wenu kushanda yakuita sendero, asi nyaya yekuba ihuru inoita kufanana nekurepa kuba torera munhu. Pane vakafa vachitorerana kuurayana ihuru, asi manje kumakairerusa moyo ndizvo. Hamene kuti timusumudze tiremedzere kumakamboirerusa kuirerusa kwamakaita makwesi amakodana manga mata zvakanaka kuti ng'ombe iri haiti papa pamatopata kwanguzita remwombe ndaibvumira kuti itofanira kumira ipapo pang'ombe nekuti vabudi kuvandisa kupolisi vakavandisa kuti ndakavawana ndakavaronda makumbo vakabati bango changu mutemo haubvume kuti vangobudika discharge by order, vanofanira kubhadhara chinhu chinooneka kuti icho notakabhadharwa. Manje kumakanga marerusa handiti muri kuzviona moyo ndizvo makaidzosa makaita zvisina basa. Zvino imi kuno kuti tisikwidza zvakare futi kungave kutonga here ko vakazvikanganisira zvinhu zvavo kuti handitovaona ndo zvatitaura ndingate futi kuti vanepedzerana ndoti chandoona futi panyaya iyi ndechekuti
yanga iri imba ikai muindizo neavo saka sezviri kutaura namambo kuti kubai mosahombe zvechokwadi mosahombe asi sembayo mwoyo vaiti kana vakatanga kudzoredzera kuti wanga uri musha wangu ka saka ndozokutaura mambo kuti wanga uri musha wenyu mwoyo hai pamsore handina kutombofera kana ndambotitero rimwe zuva kubva chichizuva kusvika pari zvino makadiki munhu handina kana rimwe zuva zvaro kana papi zvapo handina kana pandakambotaura naye right anoziva nhengo yangu here ndakuda kuchiinda andi anonziva anoziva nhengo yangu here tinotarisa kuti moyo teererai tiitauri nemi asada kunye pachitarokuti ndakadana naye uyu ndashaiwei toda kuti muteereri ndoona sekuti mambo vanenge vatotaura inzwai mambo kana manga musingadanani nawo iwo vandoziva nokudai tatopedza toenda panyaya yekuti kuri zvino izvi ava mhosva yakatopera nekuti makatotaura mukasvika pakupera asi dei makauya nenyaya iyi iri mbishi taigona kutangira ipapo zvino kuti titi isu nyaya yakatombosvika kuna sabhuku munhu akabhadhara ine maminitsi kwasabhuku ndoti zvina kutonga zvakanaka hazviiti saka tomboti kune ava hai ngavapedzise pavakasiya asi kune uyo asina kugara atsika kana kukubhadharai ndopatotangira mamandowisa nekuti vanhu vavaviri but kurerutsa kwamakatoita uyo akakwanisa kunzwisisa kuti rega ndinobhadhara hai hatigoni kutiputsa zvakaitwa asi uyo asati aita uyu chero kesi iri imwe chete but kusanzwisisa kwake nekutaridza kuzvidza zviri kutsanangurwa iye akaresva tinogona kuti mutongo wake uinde pamusoro pekesi rimwe chete nekuda kwokuteerera zvakafanana nekuti kokoti ukanzwisisa ukapindura mhosva yako sezvazviri mijesitanitrasa kuona kuti munhu anonzwisisa zvinoderedza izvozvo zvega kumatongero enyaya ndidika chero makesi akasiyana akafanana but kukakavara kunokonzera kuti paite imwe judgment inotaridzawo kukakavara mandinzwisisa moyo ndizvo kuna mai ava ndoona sekuti vari kunzwisisa saka tinoona sekuti kana tikangosvikawo kuti vapedzise totanga umwe wacho kutaura izvenyu makasununguka pamusoro zvamuri kutaura zvese ndiri kuzwisisa ndanchida kuti mai ava ngavachirega kupedzisa mbudzi yavakabhadhara yacho yandiri kutaura nezvayo ngavachikuya vatore ndozvandokumbirawo ngavachirega kupedzisa zvatinoita tinoda kukutenderai kudai moyo zvatinoita isusu tinoda kuti mai ava vasave nechavanozonzi vasangana nacho nekuti mhiko yenyu yekuti makaresverwa munhu abhadhara muda kumudzorera isi tinongoti upenyu hwamai ava ngakuendeke hatina kuti mune zvamuchavaita handika asi tinoda kuti mwari wenyu arerutsa mutongo uri kupiwa panapa uchengetedzewo namai ava upenyu hwavo yapera nyaya sumuka imoende next munoda kubvunza kuti chii ndachida kubvunzira kuti pamari yandakapa sabhuku 40 years chinzi ndei tatinyoresai sabhuku ndingosiya zvakadaro ndedu nasabhuku umwe wacho anonzani sabhuku kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko